Mamukasei muri yeZimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages ndichida kungotenda vose avo vanogara vachiteerera confessions ose avo atinoposta each and every day. Thank you very much. Nevose avo vanokomenta nekulike mavideos edu. Rekedzai patapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinogarawo muPretoria, ndiri kutsvakawo kune chechi yechokwadi kwekuti ndinokwanisa kuendako ndikatendeuka. Kune imwe chechi iyo kwandakaenda masvondo adarika awo, then ndokubva ndachizotendeuka. Saka ndakabva ndachizoti ndiri kuda kuti ndinge ndichiudza pastor vepacheche ipapo zvose zvivi zvangu zvandakaita. Saka dambudziko ravapo nderekuti ndine case yakaiswa pamusoro peupenyu hwangu mushure mekunge ndaitirwa go back to sender nemurume uyo wandainge ndakagadzira. Saka case yacho ndeyekuti wose anenge achida kundibatsira kubvisa case iyo go back to sender iyo yandakaitirwa munhu iyeye, kana ari munhurume kunyange ari munhukadzi. ndatova nevakadzi vatatu avo vakandipfimba. Vakadzi vose ava vakandipfimba. One wacho mudzimai wapastor vekuchechi uko kwandakabva kuinda masvondo adarika avo, akandipfimba zvekare nevamwe madzimai vemulocation mandinogara, zvekare neimwe n'anga yechikadzi iyo yandakasangana nayo paTikTok. Saka case iripo pamusoro peupenyu hwangu ikesi yekuti ndisambofa ndakawana kana munhu anokwanisa kundibatsira kunze kwekuti anga achindibatsira. Munhu iyeye anobva atanga kundichiva nekuti zvinonzi pane njuzu iyo yakagadzwa pandiri. Saka njuzu iyi inoti kana ikaona kuti ndinenge ndava panzvimbo pekuti ndinenge ndichikwanisa kubatsirwa, njuzu iyoyo inobva yazvipfekedza pandiri, face yangu inobva yashanduka. ndobva ndaita munhu akanyanyisa kunaka zvekuti munhu anenge achindibatsira anobva atanga kunzwa kundida. Kana angondichiva chete, simba rinenge riri pamusoro pake riri simba raMwari, kana kuti kunyange zvichinzi anenge aine shavi rekurapa reun'anga, shavi iroro rinobva ratombosuduruka obva atotanga kutondishandira ari panyama asiri pamweya, kunyange ari mufundisi. Saka case iyi handisivi kuti ingabviswawo sei pandiri. Saka kuti case iyi inge ichizovapo pamusoro pangu neback to sender yandakaitirwa, zvakaitika mukomande zvekudai zvakatangira paFacebook. Ndine umwe murume uyo wandakangotanga kungochivawo mapictures ake. Ndakangoti nerimwe zuva ndiri paFacebook ndainge ndiri kubasa zvangu, ndobva ndakabva ndachizongonawo mapictures ake. Ndainge ndisingamuzivi, kwava kudzvanya, ndokubva ndatanga tevera kuFacebook ikoko. Ndakazotanga kutaura naye, iyewo anoti pandakasenda request akabva atanga kuviewa profile yangu, akanakirwawo nemapictures angu, ndokubva tachizotanga kutaura tose. Saka chekutanga chakaitika ndechekuti haana kukwanisa kundibudira pachena, akandinyepera kuti iye ainge asina mudzimai. I later discovered kuti ainge atori nemhuri yake. Ndakarwadziwa nazvo because ndainge ndisina tarisiro yekuti ndingatanga zvekare kunzi ndiri munhu anodanana nevarume vevanhu. Ndainge ndakambodzidza chidzidzo after ndambodanana neumwe murume ainge aine mudzimai wake, ndikazorohwa nemudzimai wacho. Saka ndainge ndakati handifi zvekare ndakadanana nemurume wemunhu zvekare, asi zvakazoitika by then ndainge ndatorara naye murume uyu. So I felt as if it was already too late. Hapana zvandainge ndichakwanisa kuti ndinge ndichiita. Saka sezvo ndainge ndanyura murudo, akabva achizonditi ainge achida kuti ange achizoita barika. Ndakabvuma mukomana kuti ndinge ndichiiswa pabarika. Ndabvuma kudaro
saka mudzimai wacho wekutanga akambobvuma, but tikazotanga kunetsana nekuda kwezvikonzero zvakasiyana, like ipapo ndakapinda mumarriage iyoyo ndisina kupinda nemoyo nekuti ndainge ndisingadi zvekuindiswa pabarika. Saka mukadzi wacho akazozviona kuti ndainge tiine vanhu vangu vekudhara avo vandainge ndichitaura navo, akabva achizoudza murume wacho, tikabva tichizotanga kunetsana. Ndakazobvapo pamba pavo, ndabvapo ndipo pandakabva ndachizoti vanhu ava ndikuda kuvafikisa so that vange vachizofa vachitambura. Ndakazoenda ndikanobatsirwa kune rimwe sowe ndokubva ndapiwa minamato yandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichigeza nayo kwemazuva matatu. Kana ndapedza kugeza nayo minamato iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizonorasa mvura yacho pamba pavo. Saka ndakazobva kulocation kwatainge ndichigara ndikaenda kulocation kwavainge vachigara. Ndakaenda kuri usiku ndikatoita bolt yangu ikandimirira, ndikarasa mvura iyo yandainge ndakabva mukugeza nayo, asi ndainge ndakangoipima ndikaisa mujagi ndokubva ndairasiramo muyadhi mavo ndokubva ndadzokera zvangu kumba kwangu. Saka life yakaenderera kumberi, ndikatokanganwa nezvazvo kuti ndine vanhu vandakaitira mhiko pamusoro peupenyu hwavo. Fast forward to today, saka vanhu ava mukufamba kwavo kwavakazoita ndipo pavakabva vachizoudzwa kuti zvinhu zvavo hazvisi kufamba zvakanaka nekuda kwekuti pane munhu akavasungira chiraramo chavo. Ndikabva ndachizoitirwa a go back to sender. Saka ndichiitirwa a go back to sender mukoma, ndakazoedzawo kuti ndinge ndichimhanya ndichiedza kuda kuzvivhikirira, but handina kukwanisa kuti ndinge ndichiwana munhu anondibatsira. To this very day mukoma, ndo dambudziko riripo. Ndiri munhu wekuti handichakwanisi kurarama upenyu hwakanaka, ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Saka wose anenge aedza kundibatsira anogomisidzira ava kundichiva nekuda kwenjuzu iyo inonzi ndiyo yavakashandisa. Njuzu iri kunzi yavakashandisa ndiyo case iripo pamusoro peupenyu hwangu. Izvezvi ndichitaura nemi kudai ndava munhu wekuti kana ndikabata mari ndinotorasa mari. Ndainge ndiine mari yandainge ndiinayo yandainge ndakachengeta mumba yainge ichikwana iyo kuita 2000 rands. Saka mari iyoyo yandainge ndakachengeta mukomanachi ndakaishaya, ndakaitsvaka mumba ndikaishaya. Ndakazototi ndakarara ndopandakarota mumwe mukadzi achibuda mumvura ainge akapfeka zvinhu zveblue. Akauya kwandiri akatanga kuseka akanditi, ko uri kuchemei? Ndikati ndiri kuchema nekuda kwekuti ndanga ndiine mari yangu iyo yandanga ndakaisa nechepapo, ndichitomuratidza apo pandainge ndakaisa mari iyoyo ndainge ndakaisa mune rimwe bhegi. Saka akabva atanga kuseka akabva ati kwandiri, mari yose yauchabata imari yangu, zvose zvawaida kuti zviitike kuna Steve. Steve ndo zita randapa murume uyo wacho wandakambogara naye, akanditora akandiisa pabarika tikazorambana. Saka mhiko dzose idzo dzandakaitirwa pamunamato wandakanzi ndinge ndichigeza nawo vakandiitira a go back to sender. Saka veduwe ndiri kutambudzika, ndiri kutsvaka munhu anondibatsira. Ndaneta nekuenda kumaprofita mudzin'anga, ndiri kutsvakawo chechi. Kana paine munhu anoziva chechi yekumusha kwekuti kana ndikaendako ndinokwanisa kunamatirwa mushure mekunge ndatendeuka zvekare. I am ready kuti ndinge ndichitendeuka zvekare, kunyange ndakambotendeuka ndikazopfimbwa zvangu navamufundisi mushure mekunge ndavaudza nyaya yangu. Saka vamufundisi ava mukoma, ndakati ndatendeuka pachechi pavo ndokubva ndachizovaudza nyaya yangu one on one, because ndaida kuti vange vachindinamatira. Pavakazotora mafoni numbers angu ndavakomba, vakatanga kundifonera nevideo call. Tikapedzera taita zvisina basa pavideo call, uye zvekare nemudzimai wavo. Chakandinetsa ndechekuti akazonditi ndinge ndichiuya kumba kwake ange achizondinamatira. Ndakangoti ndichingosvika pamba pake ndichingopinda tichiri mukicheni ndopa akangondihaga akatotanga kutonditambisa
mazamu angu akandiudza kuti anondida. Ndakazobvapo ndichitiza ndikati handizvikoni izvi zvekurara neumwe munhukadzi, dai wanga uri munhurume. Saka ndodambudziko randinaro iri mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we. Hanzi ndiri muPretoria, vari kutsvakawo kuchechi kwekuti vanokwanisa kuenda kuPretoria. So kana kuri kunzi you are in Pretoria, if you know a good church, our sister is looking for a church so that she can go and confess. Rekedzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ineniwo ndinoda kureurura kuti ndiri musatanist uye zvekare nevamwe vangu vaviri takakonzeresa imwe accident yakaitika mainge muri mugore ra 2015 patakakonzeresa accident painge paine rimwe bhazi iro rainge richienda kuBulawayo. Ndainge ndirimo mubhazi imomo, saka ndisu takakonzeresa kufa kwevanhu ende tikatonwa ropa revanhu vakafirapo paaccident iyoyo yakaitika. Ndinoda kureurura kuti ndiri musatanisti. Ndakakurirawo muchechi yeRoma, ndakachengetwa nechechi yeRoma mushure mekunge amai vangu vandidhampa pagedhi repachechi yeRoma ndichiri ne1 month. Even though ndiri musatanisti, but amai vangu handivazivi, but vanoratidza kuti vachiri vapenyu. Izvi ndo zvinondikonzeresa kuti ndingoramba ndichingoita hasha nekuda kwekuti ndinoti kana ndikatsvaka amai vangu tikaita marituals ekuti ndige ndichikwanisa kuvaloketa sezvatinoita vanhu vatinenge tichida kuloketa pamweya. Ndinobva ndaona amai vangu vanenge vari mukati mekamwe kakore kanenge kakaita sekunge chipakera chemunhu rume. Handikwanise kuti ndinge ndichivaona chiso chavo. Ende baba vangu zvekare vanenge vakawandiswa vari kuseri kwekakore ikako. Saka mukati mekakore aka munenge muine minamato inenge ichibudamo mukakore ikako. Ende kunyangwe tikada kutenderera tichitsvaka pekupinda napo kakore aka kunyangwe kari kadiki, but unofamba nyika yose usingakwanisi kusvika kumagumo kwekakore ikako. Ndokusaka ndakazoita give up. Back to my story. Amai vangu zvinonzi vakandidhampa pachechi yeRoman Catholic apo pandainge ndichiri ne1 month, ndikazokura ndichichengetwa muorphanage. Ndakazoti ndava ne13 years ndo pandakabva ndachizotorwa nevamwe fata avo vainge vari musatanisti. Vakabva vachizondishandisa pamarituals avo avainge vachida kuita asatanism because ndainge ndine 13 years. Saka mwanasikana kana ava ne13 years ndo nguva ekuti it is easy kuti munge muchimushandisa kana muri vanhu vakaromba kurara naye pane zvinoitika, because maKristu vanoti 13 is unlucky, but isusu semasatanisti number 13 it is a lucky number kwatiri. Saka vakanditora vakandibata chibharo, vainge vakandiradzika pamusoro pealtar yaBaphomet yavainge vakagadzira, yainge itoripo pachechi ipapo, asi vanhu vasingatozvizivi kuti it was an altar of Baphomet. Vakarara neni, vapedza kurara neni, later on I discovered kuti ndainge ndiine pamuviri. Vakandipa mapiritsi ndikaita miscarriage. Ipapo ndainge ndatova musatanist, ndikanwa ropa iro randakabuda pandakaita miscarriage. Ndakazoti ndava ne15 years. Ndava ne15 years mukoma, ndipo patakatanga kufamba ndikatanga kudzidziswa. Ndainge ndisati ndakwanisa kufamba ndiri ndega tichikonzeresa maaccidents. Saka ndichiri kufamba nevamwe vangu ndo patakabva tachizoenda kuBeitbridge. Takaenda kuBeitbridge tiine mission ngekuti tainge tichida kukonzeresa accident rimwe bhazi iro rainge richibva kuJoburg. Saka bhazi iri taifanira kuti tinge tichizosangana naro mubhodha. Kana tasangana naro mubhodha then tobva tangokwanawo mubhazi imomo, nekuti rainge riine vanhu vainge vakawanda
vamwe vatori standing passengers, saka hakuna aizotiziva kuti tangokwirawo bhazi iri paboda. Saka takati takamirira bhazi iroro mukoma, rakati rasvika vanhu vakati vapedza kudhindisa mapasipoti avo vainge vatova kuZimside ko kwatainge takavamirira. Mubhazi umu makazotanga kubaka moto. Umwe wedu watainge tiinaye nanhasi uno atori nechivanga chaainacho nekuti akatsva kumusana, ndiye akatanga kupinda mubhazi. Saka mainge muina vamwe amai ava vainge vatori pakati pekutonamata nekutotsanya. Kwavainge vabva kuSouth Africa kwainge kusina chimiro chakanaka nekuti murume wavo ainge aunza umwe mudzimai pamba, vakasimuka vakati havazvikwanisi. Saka vainge vari pakati pekunamata nekutsanya. Kwavainge vachiinda zvekare kwainge kusina chimiro chakanaka nekuti kana pekugara vainge vasina. Saka minamato yavo neminyengetero yavo ndo yakakonzeresa kuti moto unge uchizobaka uchipfuta mumubhazi. Tikazotadza kupindamo mubhazi, takazofamba tikabuda kunze kwegedhi, tikatanga kufamba ndokubva tachizoenda kurengi, ndopatakabva tachizopindawo mune rimwe bhazi. Bhazi iri rakazoita haro accident, but rainge risingafaniri kuti ringe richiita accident. Bhazi ratainge takatageta rainge riri bhazi iro rainge richibva kuJoburg, because painge paine umwe mukadzi uyu ainge atishandira kwemakore akati wandei achiita zvemanjuzu zvekare nekujoinisa vanhu zvemanjuzu, but asingatozvizivi kuti zvinhu zvaari kuita izvi it is part of Satanism. Iye zvake aizviona sekunge anongobatsira vanhu nenzira dzechivanhu. Saka mukadzi uyu kwaainge achiinda ainge achienda kunotendeuka. Saka tainge takanzi taifanira kuti tinge tichizokonzeresa an accident, ange achizofira muaccident asakwanisa kuzotendeuka, nekuti tainge tatoona kuti ainge ava kusada nezveDark Kingdom, ainge ava kuda kuita zvekunamata. Saka ndo yainge iri target yedu iyo yatainge takabvira kuHarare tikaenda kuBeitbridge ndokuzongopindawo mune rimwe bhazi reZupco. Saka tainge tava kuda kuenda kuBulawayo, tine zvatainge tichida kunoita kuBulawayo ikoko tozodzoka kuHarare. Saka takangoti tichingonopinda mubhazi ndo patakabva tachizofonerwa nevakuru vedu, vakabva vachizotiudza kuti mubhazi imomo mainge muine vanhu vainge vaine ropa rainge rakanaka kwazvo. Kana uchinzi une ropa rakanaka zvinenge zvichireva kuti unenge uine ropa risina mhosva, unenge uine mwoyo wakanaka uchiitira vanhu zvakanaka. Saka vanhu ava vaifanira kuti vange vachizofa nekuti vainge vaine zvipo zvavo zvainge zviri pavari, plus ropa ravo iroro rakanaka tainge tichitorida muSatanic Kingdom. Takatotengawo matickets tikapindawo mubhazi, asi takagara pakatosiyana. Ndakabva ndachizoenda ndikanogara hangu kuback seat, ndiko kwandinofarira. Then umwe watainge tiinaye akabva achizogara kuseat rekutanga, but kuside kwadriver, ndiye akazobata musoro wadriver bhazi parainge rofamba. Saka driver akangotanga kungoita sekunge anonzwa kungoneta munyama dzake, ndokubva achizoluza control. Bhazi rikabva rachizoita accident, rakati radonha pane vakafa, tikabva tachizonwa ropa ravo vanhu ivavo. Uye zvekare pane vamwe avo vakauya vakatibatsira pakunochekeresa kwatakaita nekukolekta ropa revanhu vatainge tichida. Ndopatakabva tachizodarikira zvedu tikabva tachizoenda kuBulawayo. Saka zvazvinoita paya patinenge takonzeresa accident, kana tiri mubhazi imomo, kana mungava muri mukombi kana kuti mumotikari kana kuti mutraki, tinobva tatongonyangarika, tobva tatoshayika panzvimbo. Pane vamwe vanozouya vanenge vaine hari dzavanenge vainadzo. Ropa iri rinozotorwa rinobva rachizoendeswa pasi pegungwa, robva rachizonopiwa vakuru vedu vanotitungamirira muSatanic Kingdom. Izvi zvinoitika pose panonzi paitika a serious accident, pafiwa. Pose pamunonzwa zvichinzi panenge pafiwa, panenge pava kutoitika a lot of demonic activity, and sport iyoyo
inoramba iri death spot yekuti vanhu vanoramba vachingofirapo pasport, nekuti panenge pafa vanhu, ropa revanhu ivavo rikatorwa nevanhu vamwe vaya vanoita zvechivanhu varipo, vanouya kuzotora ropa revafi vachizogadzira zvinhu zvavanogadzira zvinopa vanhu mari nelaki, uye zvekare nevanhu vakaita sesu tinobva kuSatanic Kingdom tikatora zvekare ropa paspoti ipapo zvinofura mademonic portals. Panenge pangova pa playground pemadhimoni anenge achitambirapo nguva dzose, uye zvekare vamwe vaya vanenge vachitoda kutojoina the Satanic Kingdom vanokwanisa kutoitira marituals avo ipapo, nekuti panenge patova demonic portal iro ratinenge tasiya tavhura. Saka takakolekta ropa ndokubva tachizoenda kuBulawayo tikazodzoka zvedu kuHarare. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Chimwezve ndichazoti kana ndikawana nguva ndichazokuudzai about mukadzi uyo ainge ari pamutsanyo uyo akatitadzisa kuti tinge tichizopinda mubhazi iro ratainge takapiwa mission nekuti taifanira kuti tinge tichizokonzeresa accident, bhazi iro ringe richizobheuka. Ainge asiri target yedu ainge ari umwe mukadzi uyo ainge achita zvehun'anga, ainge ava kufunga kuda kutendeuka, ndiye ainge ari target. Ende kutadza kwatakaita kumuuraya takazotopiwa imwe punishment inorwadza. Kana ndikawana zvekare mukana ndichazokuudzai mukomanashi kuti zvakafamba sei, uye zvekare chinokonzeresa kuti munamato kana ukanamata munamato wako unge uchizoita sekunge unononoka kusvika kudenga nemhinduro inge ichizononoka kuzodzoka, ndichazokuudzai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Please vanzvadzi dzokai munge muchitiudza kuti kana munhu achitsanya chii chinoitika, what really happens kana munhu ari pamutsanyo. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakarombawo zvakatangira muna January wegore rino muna 2025, not last year mukoma. Ende kwangosara ndikangoti makore maviri kuti ndinge ndichizofa, nekuti 2025 atopera kauyo mukoma. Iko zvino zvimanje hana yangu yava kutanga kurova. Ipapo pandakaromba ndaifungidzira kuti nguva haifambi kana uchidya mari, but nguva iri kufamba mukoma. Ndakatanga kuita mari apo pandakachekeresa mudzimai wangu. Ndakachekeresa mudzimai wangu wainge uri musi wa 15 January, uye zvekare ndichazofa musi wa 15 January panodarika makore matatu. Mukadzi wangu ndiye akandiparira nyaka yose iyi. Mudzimai wangu ainge achishandawo muno muSouth Africa, saka akazobva muno muSouth Africa muna March last year achienda kuUK kunoshanda caregiver. Paakaenda mukomanashi ndaitoti aiwa ari kuendawo kunogadzirira kuti ndinge ndichizokwanisa kuzomutevera. Handina kunge ndakaziva kuti mudzimai wangu achazotanga kundihurira. Akandivimbisa kuti ainge achazonditumirawo mari yekuti ndinge ndichifanira kugadzirisa zvinhu zvekare nekubatsirawo pavana vedu. Asi kubva zvaakaenda zvinhu zvakabva zvachizochinja. Zvakatangira paWhatsApp aitaura, taingotaurawo zvishoma nezvishoma kusvika pa0. Akabva azondibloka mushure mekunge ndaona rimwe picture iro randakazotoona rakatoiswa pastatus nebest friend yake reumwe murume murungu uyo waainge ainaye. Vakatohagana, ndikatoziva kuti marriage yangu yainge yatopera. Ndakarwadziwa mukomanashi, moyo wangu ndakanzwa kuti wakabva waparara. Ndakabva ndachizotanga kudhakwa, ndikatengesa motikari
nezvimwe zvatainge tiinazvo nekuda kwekuti ndainge ndiine kurwadziwa kwandainge ndiinako. Ndopandakabva ndachizosangana nevamwe sekuru avo vandichati sekuru Maposa. Sekuru Maposa ava ndeve muSouth Africa, saka ing'anga inopa vanhu mari, unopiwa yavanoti magic money. Saka ndakaenda kwavari ndichida kutogadzirisawo marriage yangu. Vakandiudza kuti it was already too late, mukadzi wangu haachadzoki. Vakati kana ndichida mari ndinokwanisa kuiwana mari. Vakati vainge vaine nzira dzekuti vanokwanisa kundigadzirira mari. Vakanditi sezvo mukadzi wako ava kusadzoka, ndinokwanisa kukuitira mashiripiti ekuti tinge tichizoshandisa ropa rake. Ndakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichishandisa zita rake. Mukoma vakabva vachizondipa chibage, vakandipa chimuguri chechibage, vakanditi ndinge ndichitokonyora. Ndakati ndatokonyora kudaro, vainge vaine jongwe ravainge vakabata. Jongwe iroro mukoma rakabva rachizotanga kudya chibage chiya. Rakangodya chibage ndokubva rachizonyangarika. Vakanditi rainge rangodya katatu chete, saka zvinoreva kuti rainge randipa makore 3 ekurarama. Kubva ipapo mukoma ndakangomuka mumba mainge muine mari. Ndakamuka muine 270,000. Vakanditi tenga motikari. Ndakabva ndatenga motikari yangu Ford Ranger. Ndakabva ndachizovhura kakambani. Vakanditi chingovhura kakambani kako kekuti kunyange usina mabasa aunenge uchibata vanhu vanenge vachingoti ava nekambani. Saka ndakavhura kambani yeconstruction, but mari inouya yoga. Vashandi vangu vanokwanisa kuita mwedzi wose vakagara, but ndinenge ndichingovabhadhara. Saka vanhu vazhinji vavengi vangu vanotoona sekunge ndiri munhu ane grace akaropafadzwa, but mukomanashi ndava kushungurudzika manje. Kubva pandakatanga kuita mari kusvika pari zvino zvitava muna October, gore zvarava kupera kudai. Now I can see kuti zvandakaita izvi hazvina kana pundutso. Makore 3 mashomasa ndakadzokera kwavari sekuru Maposa ndikati nguva yamakandipa, nguva iyi ndinoona sekunge ipfupisa. Vakabva vati ivo havana zvavanokwanisa kuti vange vachiita unless kana ndikaita zvekuponda munhu. Zvino ndiyo nyaya yazondiunza pano, nekuti vakandipa girazi. Vakabva vanditi girazi iri randakupa, kana wazogadzirira wava kukwanisa kuzviita, uchauya pano wobva watora girazi rangu iri wobva wachizombogara naro mumba mako. Ndinoda kuti unge uchizoti kana wava kuda unongorinongedzera mudenga girazi iri wobva wachizotarira mukati maro. Uchawana munhu uyo waunenge uchifanira kuti unge uchizouraya. Saka vari kuti munhu uyu ndinofanira kuti ndinge ndichizomuuraya, ende kana ndamuuraya ropa rake ndiro ratinozoshandisa. Zvino ndinotya mukomanashi kuti kana ndikaita zvekuponda munhu ko kana ndikazosungwa, asi ivo vari kuti haumbofi wakasungwa as long as ndichiri kurarama. Ko vakazofa then ndobva ndachizosungwa. Vari kuti kana uchitya kumubaya nebanga munhu wacho uyo anenge asarudzwa neglazi, zvatinoita ndezvekuti patinenge tava kuziva kuti anogarepi, anoshanda kupi, ndinokupa mvumiro yekuti unge uchizomudhuma nemotikari. It's either unokwanisa kumutevera achibva kubasa kana kuti achienda kubasa. Paunenge waona kuti anenge ari ega, unongomuita hit and run. Wamutsika kudaro obva watiza otoshaika panzvimbo. Saka ndo zvavakandiudza kuti kana ndichida kuwedzera makore angu ne5 years, after each and every 5 years ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoponda munhu ari mutorwa. Saka ropa rake nekurwadziwa uko kwaanenge aitwa apo pandinenge ndamuuraya, hanzi ndo zvinozondipa makore 5 ekurarama. Ndokusaka ndauya panapa vedare. Ndaifungidzira kuti makore 3 ndichirarama ndichidya mari nekurwadziswa kwandainge ndakaitwa nemudzimai wangu, aiwa zvainge zvakaringana. Ndainge ndichazonakirwa neupenyu ndichirara nevakadzi vose vandinenge ndichinzwa kuda, but now I can see kuti zvandakaita hazvina maturo. Ndiri kutsvakawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe
pisi chaiyo mumwoyo handichina, ndinongorara ndakagara kudaro pacheya ndinenge ndichingozvibvunza kuti asi ndakaitei. Mukadzi hongu akandihurira, but dai ndakangosiyana nazvo, nekuti mukadzi wacho ndakamuchekeresa zvekare. Kumuchekeresa kwandakamuita anouya futi achindishupa kuhope, anenge achiita zvaanenge achinzwa kuda kuita neni. Kana akada dzimwe nguva anokwanisa kungotanga kungorara neni, ndinomuka nhengo yangu yakazvimba ichibuda hurwa kuita sekunge ichaputika, inenge ichirwadza, apa handitendedzwi kuenda kuchipatara. Ndiri kudawo advice, ndongoponda munhu here ndopiwa mamwe makore 5 ekurarama pamusoro pemakore 2 awo anenge asara, zvichireva kuti dzinenge dzava 7 years. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, ngativapei advice mucomment section yo yapakaipa.